Iwe. Asi baba nethelete kana. Obvious. Ngatipaite seri timbona kuti vode kuchaya phulo iri. Ngavambozama timbona. Kwa wetractor wayo ere kana kuti. Ya kwa dzitambo edzifuti dzichadini. Aya! Iri kwesi bro. Reva yakayo nono. Yadzima. Yadzima. Sana chitambo edzigema. Aya! Huh? Irga. Wala rukwera mas. It's gonna chira chimwe futi ga. Iri ababa izwa futi erapo mapuwa. Ababa izwa. Ababa ira ripeita, Iri riri kuskidwa futi. Kwa kuskidwa kuti arina kugara bae. Vakagara geri rakanyudza. Iri rakutoskidwa kutotama kuti robewa geri. Gozi. Ndira matendera ari kuti. Sorry. Saka hapo kuti chantaro hakake apa dzaikwera mashuru ra. Yeri vesa. Apa uchizoitora mamwe uzoida. Apa kuti nobapedyo. Asi vanobata ngoiswa zvimwe marara. Apa iwe. Kana uri pamari motondisika. Atiko kupinda na kadzaro dai kutransfer. Bhaka. Akuna kwena faka anga pakateiwa. Pakateiwa bani. Side raise asi. Ndopata na patonera boba euruba. Yambo hamba loko yona. Hamba. Yaifa but yati kana pamba yoda ikaenda kuti mapa matomba mebhani. Saka toti matombo aenda nechipadera. Because zvoti yakafana zvitora zvidzenzera kumashurera. Notonyura west. Saka apa mapuwe kuti because apa dhimoyo inogona kudaika. Musoro wayo unoenda kuri. Unda kuona. Unoenda pano. Saka pa teta fe. Saka apa nambo hibroda sipolo ku. Bona kupangira ama. Saka apa. Bona levera hapo. Ile kwa tenda sana. Mapuwe isina kashi kuti. Kota kutaka makaita. Kwa ringa bagenda saka nombo dzimaro ri. Hey, mapuwa pane pachipevhiri. Ndakuya baba. Para paishandwa baba. Zviro zvotenga mafani pe. Pachadziwa yokuti mashamba ere. Ndabono. Yofana apa shamba. Pachadziwa difi bro banza. Apa difi? Difi ndo funa kuti bro banza. Baba uti mukapesha. Boys difi rakatogara. But height manje. Yekuti upane utimbe dhifiro manje. Loyo. Ungwe. Rodagara. Kuri semsina. Ngokuafike batsari yini. Ngoza mana basa. Bando khara ngoto Baba. Baba, unokwera ubaba.